Kwazwai mhuri yeZimbabwe, vadikani nevese vachatarisa recording ino kubva kumatiri mana enyika. Indinoitwa Coach Busi pano paBeing African Conversations. Pandiri kuuya patinenge tichitaura nyaya dzatinoona musocial media dzinenge dzichisekedza, asi pano tinenge tichitsvaga kudzidza patinenge tichiita watch mavideo aya. Kuseka kwakanaka, asi kudzidza kwakanaka zvakanyanya. Handizi ndega paBeing African Conversations, ndina vana tete. Munoziva paunhu hwedu kuti vana tete vanotidzidzisa, vanotigadzirisa patinenge tatadza. Sezvo Being African ichinyanyotarisa tsika nemagariro edu, ndaona zvakanaka kuti tinge tiri pano navana tete. Nguva ino ndichaita kuti vana tete vazviintroduce, muzive kuti ndinenge ndichifamba nani pano paBeing African Conversations. Vana tete, kwazwai. Kazwai Coach Busi. Maita henyu nemukana wamatipa masikati ano kuti tive tichikurukura nezvatinoona nezvinoitika mukurarama kwedu, tingoonesana nokubatsirana pane zvatinenge tichiita. Mazvita. Kazwai bese. Thank you Coach Busi. Tinoti pano paBeing African tinokukwazisai kuti tiwane nguva yekukurukura zvinhu zvakakosha mukati mekurarama kwedu, panyaya dzeunhu hwedu nekugara kwedu netsika dzedu. Mazvita. Maita nyana tete nekuva pano nekuzviintrodusa kwakanaka, taakuziva kuti tinenge tichifambidzana nani pane rwendo runo. Hey, chinzwai manje zvandakanzwa. Pasocial media ndakaona baba vakaita hold a meeting, vakagarisa mhuri yavo padare. Musoro wedare iri wakanzi izvo family chicken meeting. Musanzwe henyu ndichiseka, pano tichaona kuti izvo pane zvinodzidzwa kana baba vadaidzira meeting. Iyi meeting yakauya papa namai, pane vana, ivo baba samusha ndo vakati ngatiite meeting iyi. Vamwe venyu pamwe makatomboiona, asi ndinodaira kuti pamwe makaiona mukangoseka, hapana chamakanyanyodzidza. Pano tichaita step by step yekuti tione kuti izvo mune zvatinogona kudzidza here mukati umu. Vasina kuiona vaya, chimirai muone. Tichashare pano kuti tinge tichifambidzana zvakanaka tiri tese. Guys, okay. Okay, I'm here, guys. I want to say something. Yes, Mommy, I want to say something. Yesterday, I didn't want to make any noise about it or complain about it. I didn't want to complain. Who was dishing, Mama? Who was dishing? It was Abuti. Mommy, I want to know something. Didn't you tell these kids what part of a chicken do I eat? No, I'm not laughing. Of the chicken, Yeah. Didn't your mom tell you that what part of the chicken am I supposed to get as a father, as the head of the family? No. This is serious. Yesterday I didn't want to make any noise about it. I got a wing. It's not a laughing matter. It's not a laughing stock. I got a wing. Whoever was dishing yesterday, I got a wing. Just imagine. The wing. I'm not joking. I'm not joking. This is serious. The wing. I got a wing. Abuti, Kosi, I saw their plates. When I told you got a thigh. No, baby. Can I? Kosi got a thigh. Abuti got a thigh and a drumstick. And I got the wing. But mommy, haven't you sit down with your kids to tell them, this is my husband, the head of the family. He must get this piece and this piece. My husband, the head of the family. It's a disrespect. You can't give the breadwinner
A wing is a disrespect, honey. It was a wing and then we were making a joke. Yeah, I also wonder. You saw my plate yesterday. Man, how did I It was a Why wing. would they give him just one wing? Baba, how come? No, I didn't want to make any. I didn't want to cause or make any drama, baby. It was a skinny wing. Yeah. Like, it's like the chicken was skinny and then. But, baby, you must tell them. They must know these kids. They They must know what I deserve. Yes, I know, Mama. Because I wasn't the one dishing out my family. Yesterday, it was Abu who was I dishing wouldn't out. insist on For me, okay, maybe I should say, for me, Yes, ma'am. when you dish, guys, Yes, my friend. a thigh The thigh and a drumstick and a drumstick in my plate. in your plate. Yes. A thigh and a drumstick. And it's what my wife do. A thigh and a drumstick. Not the wing. It's an insult. It's a disrespect. It's uncalled for. Yes, my friend. A thigh and a wing. No, a thigh and a drumstick. I'm not on that. No, guys. Please. No, please. Mazvionera mega, mazvinzwira mega, ndosaka tiri pano kuti tione kuti izvo dare iri pane zvatinogona kudzidza here. Ngatiende kunana tete vangu tiunzwe ndisati ndarasa muswe pano nekungoseka kuti izvo kwakaitikwa dare. Ngatione kuti izvo mune zvidzidzo here zvatinogona kupinda nazvo apa. Tete Liz. Zvita Coach Busi, ini chokwadi ndechekuti pandakatanga kuona video ndakaseka kunyasodzwa kuti video iri kusekesa iri fani, asi pandakazoenderera mberi ndichitoona kuti baba vari serious ndikatoona kuti panotione nyaya kapa ingatokodzera kuti isiwe Being African tingatoita hurukuro pamusoro pezvayo Mashita. Apo pane point zveshuwa, saka tauya pano. We are not going to disappoint. Tichaitsanangura, totaurawo zvatakaona. Pamuchazoionawo vadikani, mozotitaurirawo zvatakasirira kana kuti pamunenge mune kuona kwakasiyana nezvataona isusu. Tete Julie, maoneiwo imi, mungatiwo nezvamaona apa. Maita henyu, zvataona pavidhio iyi, chokwadi tadzidza kuti kana paine nyaya inoda kutaurwa mumba, ngativei neapproach yakanaka kuitira kuti nyaya yedu ibatike, igonzwisisika uye igogadzirisika. Mazvita. Mauya nenyaya yakanaka apa. Approach, matangire enyaya. Nyaya iyi hati yakaitika manheru nezuro, yazonzi itaurwe the next day. Saka ndofunga baba zveshuwa vakatora 24 hours pause break yekuti vanyatsofunga kuti izvo nyaya iyi ndoisvitsa sei. Sisiliz, Tete Liz, nditaurirewo. Munofunga kuti baba yaifungei apa pavakapuhwa nyama yatichazonyatsotaura kuti hanzi pati ipi yamanzwa. Maifunga kuti chii chachienda musoro mavo from the time yavakaona nyama yanga iri pandiro pavo, pavakaenda kunorara, nezvokuzoti izvo family meeting. Oh yes, baba vaindinofunga kuti vakati number 1 ndapuhwa bapiro zveshuwa-shuwa mbaba munokutopa bapiro inini. Number 2 bapiro rakaonda futi pamusoro pazvo. Saka vakarara vachingozvicontemplata kuti saka inini kuti ndiite huturu manhero anaya, regai ndizvo zvikurukura makuseni, which is a plus pana baba. Wow. Saka pane kaungwaru apa handiti kekuti kana hasha dzichiri kuda nekuti ndofunga vanenge vanga vakagumbuka havana kufara nezvazviri pandiro pavo, asi vakamirira kuti vange vacalm. Ndizvo Tete Julie? Ndizvozvo Coach Busi. Kugumbuka vanga vakagumbuka zveshuwa nokuti vakatozvitaura kuti nyama yamandisira haina kundifadza. Ende vana pavakada kuita kanenge kakujoka vachifunga kuti baba havasi serious, vakabva vatozocheuka vakaona kuti aiwaka baba vatori nenyaya yavo yavari kuda kugadzirisa. Saka zvakanaka kutanga munhu wadzikama wozonyatsotaura zvakanaka zviri effective. Point 1 ndapabata.
dainda ndiri munhu anokunza kudaira ndingadai ndatodzidza ipapa kuti izvo kana ndikanzwa zvinhu zvakuda kuita bubble ndisina kufara nekaskinny wing nekuti maskinny wing anouya nemutarisiro wakasiyana-siyana. Skinny wing yako can be something else, but apa rakanzi skinny wing yakashatirisa baba mundiro mavo. Tetelezi titaurirei kuti munopaona sei kuti baba vakadaidzira mai nevana pamwe chete kuti vataurirwe kusafara kwavo. Vangosingomutaura namadam vari vega, madam vozotaurira vana. Munopaonawo sei apa? Pano tinoda kudzidzisana kuti tinge tichiita zvinhu zviri better all the time. Inini maonero angu ndekuti baba vakaita zvinhu zvakanakisisa fani. Nokuti if you look kokutanga kwevideo tikatarisisa, vana vaitoseka kamwana komana achitoti iyi yange iri skinny wing, yange yakaonda iyi huku yacho baba. Saka dai baba vasina kutaura nemhuri pamwe chete, vakati maitaurira vana vangasikazozviona udzamu hwenyaya iyi. Because paunhu hwedu zveshuwa-shuwa, paubuntu hwedu zveshuwa-shuwa, nyaya yemapieces echicken itoriko. Zvakatokosha mumasum households izvozvo. Saka itori nyaya, itori zvinhu. Saka I like the approach yababa. Vakaita effective communication kumhuri yese pamwe chete kuti vanzwisise nyaya yavo zvakanaka. Anti effective communication yakabva yangoita top down all the way, munhu wese aripo akatozvinzwa nenzeve dzake. Ndinoda point imwe yamaunza yekuti izvo pane communication yanga ichiitika pana mai nevana nanababa tisati tanyanyozodhibha mumusangano uyu. Makaona kuti pane vanga vachiseka and pane pakazoita ziso ramai. Tete Julie makapaona here papa? Hongu coach Busi, takapaona kuti mai pavakazonyatsocheuka vaoita serious face iyaya kuti aika vanangu teererai zviri kutaurwa nababa. Vana vakabva vavhundukawo kuti this is a serious issue. Ndobva vatonyatsomira kuteerera kuti baba vari kuti chini. Nekuti ziso ramaika amheno yenyu imimi kuti makakura sei. Inini pane pawanyatsoziva kuti izvo ukatariswa nerimwe ziso rekurayira riya kana unga wakagara uri musikana waitozvitarisa kuti izvo ndakagara zvakanaka here pano, mai vari kunditarisa ziso iri riri kuti chii. Saka ndakaona apa kuti izvo ava mai vane communication nevana vavo inofamba very fast, nekuti pavakangozotarisa kuti ndakabva ndaona vanhu vanyatsopora vakuti. Saka zvamataura tete Liz kuti izvo apa pakaitika effective communication, I think kuti izvo ndinonyatsowirirana nemi ipapo. Mauyazve nenyaya yekuti izvo mapiece enyama yehuku mundiro ane chekuita nemaposition kana kuti nerespect. Handina kunyatsopabata ipapo. Vana tete nditsanangurireyo kuti nyama yehuku pisi riri muplate mababa rinokoshei? Rinokosha pakuti mukukura kwedu coach Busi taitodzidziswa kuti baba vanodya pisi yakati ende vamwe vana nokungwara vaitongoona kuti amai pavari kupakura vari kuisira baba pisi ipi. Saka zvine udzamu, zvine kukosha kuti baba havangodya bapiro risina nyama rakaonda, asi vanotoda tsai yavo nedrumstick kuti vanyatsonzwa kuti vadya huku zvakanaka. Saka izvozvo zvechokwadi zvinoratidza chiremera, zvinopa baba nzvimbo yavo, ende vanonzwa kugutsikana kuti aiwa nhasi pano tadya huku kana vapiwa pati yavo yavanofarira. Saka zvakuda kuti tizive kuti baba pati yavanoda ndeipi. Samai ndodzidzisa vana kuti mumwe wangu uyu ndinoziva zvaanoda, anoda chidya nethai. Ndosaka zvakanzi nevakura uone, nekuti inini ndiri kutozviona zveshuwa mukukura kuti pane zvinhu zvinoremekedzwa
zvandaifunga kuti pamwe hazvina basa. Asi sisi Tetelezi, manzwa pavati izvo, it's a disrespect. It's a disrespect. Unonyatsonzwa kuti baba vari kunyatsototaura zviri pamwoyo pavo. Matauriro avo Tetelezi mamaonawo sei nenyaya yekuti it's a disrespect? Disrespect zveshuwa here? Mapaonawo sei ipapo imimi? Ichokwadi icho chokuti it's disrespect, especially tichitaura nyaya yeunhu hwedu, ubuntu hwedu isusu, because nyaya yema-chicken parts inotopa even mai chavo, vana mai mudzimba umo, kuno vana mai vanotozikama kuti vanodya musana ndewamai. Saka isusu muculture dzedu hongu, nyaya yekupakura chicken yakakosha, kuti baba vari kupuhwa chii, kana kuti mai vari kupuhwa chii, kana kuti mbuya zvavauya vari kupuhwa chii. Saka izvozvozvo tinofanira kuzvicherechedza kana tichipakura huku dzedu, tichidzidzisa vana. Tete Julie, ndimakambonditaurira imimi practical real life nyaya yechikanganwa hamba chakaenda. Takumbomove from video asi tinoda zvinhu zvinenge zviri real, zvinhu zvatinonyatsoona kuti izvi tiri pano kuzvitaura nekuti zviri kubata zveshuwa magariro edu mudzimba. It might look funny. Asi Tete Julie, patachitaura about video ino, makanditaurira yenyu real life yamakaona, yamakamutori live and direct. Paita futi iyo nyaya disrespect. Titaurire itinzwe. Maita henyu Tete Busi, ndachida kutotaura ipapo kuti avazi vana baba vese vanofarira thai nedrumstick. Tuzokutori nevamwe baba vanotoda wingi iyoyo iri kurambwa nababa vemumba umo. Saka zvakuda kuti tichiziva munhu wako kuti anofarira zvipi. Yechikanganwa hama yamuri kutaura chokwadi yakaitika, yokuti takavhakachira sekuru nambuya kumba, ndokusvika mbuya vabika chicken yavo. Muzukuru komana uyu ndokudubura poto yambuya semunhu anga ajaira mumba mambuya vake. Ndokuona kuti inga matobikwa huku muno musanza, ambuya maita zvakanasa, nhasi tikudya chii? Tikudya huku. Zvanzi nambuya, tora zvako any other part yechicken, siya chikanganwa hama. Muzukuru akati kana ndochanda kutotora manje. Ndobva atora chikanganwa hama chiya ndobva adya. Pasina nguva sekuru ndobva vasvika. Sekuru vasvika vaona chokwadi huku yapakurwa, asi chikanganwa hama hapana. Ko ndeipi? Zvanzi ndamuudza muzukuru asi atora chikanganwa hama akadya. Tikatoona kuti panapa patone issue yokuti chikanganwa hama chadyiwa. Zvakazodyiwa zvarusadza, asi muzukuru komana akabva abuda kunotenga mapaketi ezvikanganwa hama kuti asiye agadzirisa nyaya, nokuti paite rugare nerufaro mumba masekuru nambuya, because sekuru vanoda chikanganwa hama chavo. Okoyo. Hama dzediwa ndambomutaurira kuti pano tiri kutaura meeting yakaitika uko kwayakaitika, asi Tete vari kutitaurira pano kuti pakada kutoita bongozozo isina kana yanga isingagadzirisike, asi muzukuru akazogona kugadzirisa, asi nyaya yanga yatobhenda zvekubhenda zviya. Tinotenda kuti izvo mutsika dzedu zvinhu zvinogadzirisika. Hapana chinonzi izvo chinorema kuti hachigadzirisike. Tete Liz, apa chamungakurudzira pane zvaitika zvinene zvekuita muupenyu hwedu isusu, chamaona chamunogona kukurudzira chii kune vanhu vari kuona nesuwo pano? Tikadzokera kwokutanga kwevideo, mai was not even aware of this conversation coming. But payakauya conversation, pavakarealiza kuti murume wavo atori serious. I liked the way yavakaresponda mai. Mai havana kupopota, havana kuti wandibvunza pamberi pevana, havana kuita attitude. But vakata calmly, vakapa ziso kune vana, ziso rekutaura kuti iko zvinezvi takuita serious business. Saka mai vanoziva munhu wavo. Saka chatinokurudzira mumamarriages, muwanano dzedidzi, ziva munhu wako, ziva murume wako, ziva mudzimai wako. Totaurirana zvakanaka, especially pamberi pevana. Nokudai mai vakaita bongozozo,
baba vaigona kuzosumudza izwi, vanhu votorwira nyaya diki yebapiro, you know. Saka some of the things can be avoided, because kana two bulls are fighting, is the grass that suffers. Saka ngatione kuti zviri worth here kurwira kana kuti toyananisana semaspouses, sevanhu vakawanana. Vatete vangu kana vakutaura chirungu moziva kuti nyaya yakora. Kana musina kupabata hanzi, when two bulls are fighting, is the grass that suffers. Apa tinotenda kuti izvo family meeting yakaita kuti izvo hapana grass rakaita safa apa. Vana vakatodzidza, mataura zvakanaka, ndanyatsozvibata ipapo. Uyezve matiziva munhu wako. Aonana, kufambana natete unoita hungwaru, unongwara. Nyangwe kana usina vamwe vanatete, hezvoi paBeing African, tauya vanatete vachamubatsira. Apa matoona katip kekuti communication yakakosha nematauriro azvo. Ngatiende kuna tete vakuru vatipo katip kekuti izvo chavabata apa, chavangada kuti muonewo, chavanyatsoti izvo. Ichi dana ndine vanhu vandandikutaura navo, ndandiripo meeting, ndaizoti tete Julie pindai tinzwe. Maita henyu. Chandabata ndechekuti approach yatinoshandisa mukurarama inoita kuti nyaya yedu ibatike kana kuti inoita kuti nyaya yedu idonhe pasi isina kunzwisisika kuti iri kufamba sei. Saka zvakuda kuti kana pane zvaitika ngatitange taona kuti ndoipinza sei nyaya yangu, ndoitanga sei, kuti vanhu vanyatsoita pay attention, mugowirirana kuti muri kuenda kupi, because kazhinji kacho tinorasika nokutadza kutanga nyaya dzedu zvakanaka. Saka ngativei vanhu vasiri emotional, tive vanhu vari calm, tive vanhu vanogona kutaura zvinobatika, zvinonzwisisika uye zvinovaka. Wow. Ngwarai neni tichidzidza kubva kunana tete. Ndachibata ipapapo kuti calmness, kupora kunobatsira. Pane bhuku randinoerenga inini, I call it my book of wisdom. Inonditaurira inini kuti minduro nyoro inokunda zvose. Apa ndatozviona apa. Nekuti kuputira kwaigona kuita nyaya iyi. Vana vaigona kungopindawo nerudeness yavo yekuti shuwa mudhara. Muri kutonetseka nepisi rechicken. Nandozi hakuna here. Kuchicken hakuna here. Asi vakatoteererawo. Tete Liz, ngatichipinda tichiti izvo. Daima muruda kutenda baba ava, murimi. Maizovatenda muchiti chi chamaivatendera the way yavakaita handle this maiti chi. Ndikuda kuti mudaro kuti kana pane mwanakomana ane zviri kumunetsa padundundu asiri kuziva kuti izvo anotaura sei, asi ari kuona chinochirongwa, angaona approach yekuti tete vakati changa chakanaka pakaita head of house ndeichi. Kurudzirai tinzwe zvakagonwa nahead of house vakadaidzira meeting. Chavakagona head of house coach Busi ndechekuti number 1, vakaenda kunorara, havana kuputika vachiona bapiro richiuya manheru mupureti mavo. Vakanorara, pavakazoedzerwa vakanga vadzikama mukati, dutu ranga radzikama. Saka pavakazoshedzera musangano wavo, vakaushedzera nezwi rakanaka, vakaushedzera vachitaura zvakanaka kumudzimai wavo. Even tikanyatsoteerera vakapari pavakatoboti babe kuna adzimai, vakabanzwaomeze which means kuti vakashedzera nerudo vachitaura zvakanaka kumhuri yavo, ende zvakatambirika zvakanaka. Ndapabata, saka vana hanzvadzi vari uko mune zviri kunetsa pamwoyo, musakwarire mukati. Kana maita pozi yenyu mambonorara mazvifunga, zvidzorei kuti zvidhiliwe nazvo. Nekuti bapiro iri dai ranga risina kutaurwa naro apa,
raidzoka futi next week mundiro iyoyi. Saka ndiri kuona apa kuti izvo mataura zvakanaka. Apa vakaita good approach. Maita henyu tete Liz. Tete Julie, kurudziraiwo madzimai vanogona kutaurirwawo, vanogona kunge kurangwa here kana kubatsirwa kuti mhuri iite go to a higher level. Nekuti apa vanga vasipo pakadishwa out, asi vanga varipo pamusangano. Makaone chii mumatambiriro avakaita nyaya iyi payakaunzwa nababa mudare? Maita henyu. Baba pavakauya nenyaya yavo, pekutanga amai vakafunga kuti mumwe wangu ari kuseka samazuva ese. Ende zvinotoratidza kuti mumba umu magara mune communication yakanaka. Because baba havana kuzeza kutaura nevana vavo naamai vavo pamwe chete. Saka amai vazoona kuti aikaka baba havatori serious kavo nenyaya yebapiro iri. Ndipo vakaona kuti regai ndichinje maitiro, ndidzokere kuvana, tive serious pamwe chete, titeerere kuti baba vane nyaya ipi. Saka vakagona kuzvidzikamisa, vakagona kupfava, vakadzikamisa vana neziso ravo kuti vanangu tiri pano kutaurirana nababa, musoro wemba ngativapei chigaro chavo, tinyatsonzwa kuti nyaya yavo iri kuenda kupi chaizvo chaizvo. Ende ndobva yatobuda zvakanaka, zvisina kana bongozozo. Vakanyatsozvibata vakati aiwa baba vagona, vatiudza zvavanofarira, because ndaona kuti donzo ravo, chinangwa chavo ndechejoy, peace and love mumba mavo. Now, iyo joy, peace ne love, rudo, kufara, zvese ndo zvatingadawo mudzimba medu. Saka apa mauya nepoint yakanaka stereki. Vanawo indikuona sevana vakatodzidza zvekudzidza zviya. Kudzidza hakusi kuitika kuzvikoro chete. Kudzidza kunototangira mumba. Handizvo here Tete Liz? Ndizvozvo chaizvo. Saka vana vakadzidzewo apa. Vana vakadzidza kuti kana baba vane zvinhu zvavada kutaura zvisina kuvafadza, vanongobuda pajekerere. Saka vakadzidza kuti kufungira mumwoyo hakuna kunaka. Kunounza mafungo mumba, kunounza maattitude akaipa mumba. Saka vana vakadzidza kuti even zvinhu zvinenge zvidiki kwavari, zvinenge bapiro rehuku, zvinogona kudhiskaswa. Kana naivowo vana vakatarira nawo nezvinovashungurudza, vanogona kuzviudza futi kutable, even if vachifunga kuti zvinhu zvidiki. Saka zvinoitisa effective communication mumba. Wow. Ndinoda matariro amaita kuti izvo, even kana zviri zvinhu zvidiki kunge bapiro. Nekuti kana tikatanga nezvinhu zvidiki kuzoenda kune zvinhu zvihombe zvinenge zvareruka, nekuti tinenge takambopractiza nenyaya yemawings yetu mabapiro, tumaskini mabapiro. Saka zvinhu hazvidi kuramba tichimboregera zvichimbopaila on kuti tozoti tichazotaura zvaimportant. Ipo pamatangiro ndofunga vana vakatopadzidzawo ipapo. Chimwe chandiri kuona kunge ndechekuti izvo handimaona kuti pane mwana mukomana waba akatozvionawo kuti izvo pandichaitawo head of my house, pandichaitawo baba vemba yangu inini, pane kamwe karespect kanofanira kuuya kakadaro. Tafambai nana Tete paBeing African. Muchanakidzwa imi, hatisati tatombotanga. Tete Julie, taurai nekamwana kamusikana kamaona apa. Muri kuona unge akadzidzewo naye? Musikana akadzidza kuti kana baba vachitaura tinoteerera. Ende akadzidza kuti mai vakanzi nadaddy, babe, unocheuka, woteerera kuti baba vari kuda kuti chii. Uye akadzidzawo kuti pakupakura huku, ziva kuti mudikani wako anofarira pisi ipi yenyama. Saka atone homework yokuti paachapinda mumba make wochiziva kuti zviri kufarirwa ndezvipi. Ende akadzidza futi kuti zvinhu hazvifanirwe kugara mumwoyo. Kana wagumburiswa, ibva wataura nyaya yako ipapo, tenda mberi, tese tiri pakanaka.
kutenda kwakiti hanzi kuri mumwoyo, asi inini pano ndinoda kutenda zvinooneka. Handizikidzi saka handichaite zvekuti zviri mumwoyo. Pano ngandimutende zvakanaka vana tete. Ndinotenda kwazvo zvamataura pano. Mune tuma-diamonds, mune tuma-gems, mune tuma-nuggets twokuti ane nzeve anzwa. Ndisati ndaita wrap up nganditi kana pane chasara chamungada kungotizvo apa, hamuna kubvunza mubvunzo kana kuti pane panoda kunyatsotizvo nditsanangure zvakare, nekuti hanzi kuripita kuri important handiti. Saka ndomupa tete Julie first, tozoenda kuna tete Liz. Pano takuita wrap up nyaya yefamily chicken meeting yakaitika. Tete Julie, pindai munharaunda tinzwi. Chandiri kuona apa chatadzidza ndechekuti hongu mudzimba mungaite nyaya dzakasiyana-siyana. Inogona kunge isiri nyaya yewingi, isori nyaya imwewo yatobvawo nerimwe bandiko nerimwe saidhi rokuti yakatosiyana nenyaya yenyama, but ingori nyaya yangoitika yokuti mumwe munhu anofanirwa kungogadzirisa nyaya isati yaenderera, because tikachengeta mumwoyo hazvifambe, zvinokonzera maassumptions, and maassumptions anopunza musha. Tapinda nyaya yemaassumptions. Maita henyu tete Liz? Maita henyu inyaya effective communication yokuti zvinhu zvinofanirwa kungotauriranwa freely sevanhu vanogara pamwe chete semhuri. Ende chikuru ndechekuti ngatizive vanhu vedu. Tikaziva vanhu vedu vatinogara navo, vehama dzedu, varume vedu, madzimai edu, tinoziva maboundaries, hatizotsikani konzi pamberi apa. Tinoziva pekutangira nepekugumira mukutaura nemukuita, togara zvakanaka tine mufaro mudzimba. Dzimba dzemhuri yeZimbabwe nevese vachanzwa, ndinotenda kuti izvo dzichaita full of effective communication, joy necalmness. Manzwi andabata-bata achitaurwa nana tete vangu ava, nekuti pano ndo zvatinokurudzira. Being African, tsika dzedu nemagariro edu agara ari zvinofanira kunge zvichinakidza mudzimba umu. Saka kana pane vateererawo vachiri kurwadziwa nekabapiro, tiri kumukurudzira kuti endai kuna Nadia venyu muvataurire kuti aiwa bapiro handiridei. And apa zvetu kuti bapiro iri does not necessarily mean bapiro rehuku. Pamwe mawaridzirwo emubhedha, pamwe it can be anything chisiri kumufadza. Vana baba taurai, vana inzwai, vana mai ziyai kuti muri one team nababa nevana. Pano pa Being African ndotizvo mwashuma, tinobonga, maita henyu. Thank you vana tete nemese makateerera. Mutibate zvakana pano pa Being African Conversation, nekuti nyaya dzesocial media hadzisi kupera. Tsika dzedu tiri kudzifarira, ticharamba tichiuya pano panharaunda, tichiramba tichitaura nekugara kwedu. Tonana palater.